Dumela vakulu. The Nyame Tijan is here. That's what continue to sing because award-winning rapper Wole 10 has been hospitalized. In a post on his Instagram story, he wrote, say, a little 3 a.m. prayer for me, and posted a picture of himself on a drip. Speed recover to him. Kusaziwa kana isiri music video because my content creators wakomana. This guy was always kurira kwa kunetsa. Akambotsira kunoshingana na vaungi D. Vaungidiva karamba vachingoti iye vachitorira iyo wameno strategy dzakatadza kushanda hai madhafela wadzinga ushe whatever chindoda kunyararidza ungidi but iye it seems like iye ndiye akuita kunyararidza so handisi kuti zvangu mukomana asi kurwara but anononga kushandisa futi psychology kunoti saka vanhu vanondida here shuwa ndikanzi ndarwara kana kuti ndikanzi ndakuda kunofa you know vamwe vangakutaura zvakawanda vachiti mukomana izhinji but anyway get well soon mfanongo ngonopora manje kana zviri zvekurwara zvechokwadi ndo zvinyaya iri kuitika mukomana ari muchipatara iko zvinezvi ndo zvaaposta iye achitaura kana siri music video zvazvo.